Yesterday, H.E. Vakuru paid a visit to the Mhukahuru Darwendale Resort to familiarize with the operations at the tourist destination. Vakuru's visit was aimed at launching the Visit Mhukahuru campaign, leveraging the domestic tourism which will see the country returning to its glory days as the premier destination of choice. Mhukahuru Darwendale Resort sits on 10 hectares of virgin land in Zimbabwe's renowned national and recreational parks. The resort is just a few meters from the banks of Darwendale Dam, also known as Lake Manyami, just 70 kilometers northwest of Harare. Mhukahuru is indeed a celebration of Africa's unspoiled natural beauty. Vakuru took a tour to the whole resort in an event which marked the implementation of the National Tourism Recovery and Growth Strategy under the mantra Visit Mhukahuru. Ndiwe makapfeka Mhukahuru Darwendale tours. Anditi fana ndipa yangu t-shirt. Uyo ndiye anonzi blessing. Blessing. Alright, makomborero. Tapuwa nashe. Pamukau. Very good. Kusho. Awanonzi maifara. Maifari. Mufaro goga anditi makomborero. Maifari. Iwe ndi wanzi. Ndinonzi Carlos. Don Carlos. Mazi wangu cha. Ndine chifamba chikuratidza nzvimbo yone yose muchiona kuti ndepapene papi. Very good. Munyatso kudesigna moisa zvamunenge muchida macheni nematables so tinenge takupai pamari yamunenge minayo. Anditi? Aiwa. Topfura hedu toenda pamberi parestaurant apo. Zvakanaka. Restaurant yedu inotora vanhu vanosvika 500. Uku kunongotora 100. Saka mazuva lockdown makaisa 100. Tomboya pana muti wakuru wambosanitize apa. Yes. Chotoshanda. Ngatitange isu. Mirai vakomana vavo chimbotai vakomana vambona kuti zviri safe here. The destination boasts of a wedding venue and conference center with also a 100-seater restaurant under thatch with breathtaking views of the Darwendale Dam. Activities at the resort include jet skiing, quad biking, boat cruises, national walks and fishing. Sandikabata pachomuka. Aiwa chomukacho. Chinozomuka chamvura. Atati chiri mvura zvaine chikomana. Chiri mvura chikubvuma. Very good. Ai, zvakanaka chirega ndibvisa ndatota handiti. Sevanhu vari mumvura. Sevanhu vari mumvura H.E. Vakuru and his security team took some time to partake in Mhukahuru's nature walk to get up close and personal with the green nature, where they appreciated the various birds and animals that they interfaced with during the liberation struggle. Vakomana nungai nyama tindi. Nungai nyama. Ai, tasuna. Ibichi chai. Zvakanaka tira. Iyi volleyball. Ai, zvakanaka. The campaign Visit Mhukahuru will see a number of Zimbabweans taking time to organize luxury and budget holiday tours at Mhukahuru Darwendale Resort. On top of all the attractions and activities, the resort is also a play center which accommodates young children as they always learn through play and interaction in such environments. Saka umona kwayane vana fenzeka isironzi pamwe munoti kuti vana vanongo chizotiza mudhemu izvozvo chivhura imwe kuti ndisaita kunge ndina mawara one ipapo ndanoda kutovhura pakuru sitotora pakuru kana mavhotsi totora pakuru pakanaka oi chinto chokuti mudenga mbasa simudenga saka chimboenda kuchimbogara tuonewe gara hai iwe chiuya kuyelo handiti yelo green ndo iri nani chimira ndichange ndagara ini mukuru ndikawa handifi aiwa mufi alright. Ai, mirai tindi. Nditi. Handi. Asi musanyi udarika vakuru venyu nditi. Imi ndimogara pared. Isanhiri yedu. Ai. Muno makanaka muno. Vana vamazera ose. Pinda wakada kutamba soka ufuti panike soka karapa. Nezvimagedhe zvavo. Ndo zveMawarriors edu ndosaka vachipotsa chingogara magadzira makuru magedha nditi kuti vagara nemaoko vagara vachizopa tiona vachikonewa vakomana chimbotara izvo tonizoshandere itai vakomana very good well done simukai vakomana handei komana vedu handiti tonoona hedu zvimbuzi zvekunoku
Zvimbuzi izvi. Ai pakanaka. Nemashawa kuti pamwe matikiti uko kunoda kuti mumbogeza. Kana vanhu vabva gucha uko. Vakundogeza vanopinda kuko. Vanoenda uko kunogeza. Pakanaka. Ai tozvikudza. Aya machera. Panenge pane vanenge vachizoda kucleana waya. Alright. Ndiwaya mabathroom nemashawa. Namashawa. Chimbobuya tone mukomana kuti unobuda semvura. Ndotamba. Tambusuka. Yes. Ukwati wakutobuda uko. Takubuda rimwe joyeri. Yes. Zvakare ndo zvimwe chete futi chi? Nekuvarume. Hai pakanaka. Mhukahuru Darwendale Resort also offers a perfect family-friendly beach on the bank of Darwendale Dam, where families can relax, braai, and enjoy the waters and the activities offered. Yay! Kawapindewo zvine mutemo. Ndizvozvo. Andika. Kwete kuda kuita sei kuita zvokuba. Ndizvo bhadharawo hurumende kuti tiite mafacilities. Akanaka. Ani muri kuona vari kakagadzira beach iri. Ndariona beach namaquad biking toenda pezvi. Saka tichibhadharawo $3 edu vanowana mari yekutakura jecha vachigadzira vachidaro. Very good. Vakuru took time to associate with various citizens that were also enjoying their moments at Mhukahuru Darwendale Resort. Ndafara nokusangana nemupano handiti paMhukahuru. Ndoda kuziva uye ndakataura ngati nyika inovakwa nevene vayo. Imi mune ganda rokwenyu handiti uye Mhukahuru toda kuti isumuke ichingomuruka. Ndoda kuwa kubva kwomuri kuti ipo pano kunakira kusvika papi pabhonzo here kuti mumongo. Mumongo chaimo. Tikati pabhonzo toita nyaya kuita pedo. Tosvika mumongo chaimo. Handitika. Saka regai ndikuvimbisei kuti viyepo pano handiti ndoda kuti weekend nhasi youth day handiti ndoda kuti weekend neweekend mukamboya muri vaviri movia mukamboya nevana movia kana musina vana mutsvaga vavamwe handiti uye ndiona pane rudo chaiko kwangu namai handiti kubva kumavambo tichiri kuhondo taima kanaka pano pamauya pano handiti hamino munotekenyedzwa nechepapi nenzvimbo yakanaka soMhukahuru kudai. Ini nzvimbo inoindoifarira because of advertisement yaitwa kurikidzana neFacebook. Inonzi Mhukahuru Tours. It's my first time being here and I enjoy my first experience. Zvakanaka kuti mwana womuno sapota basa romuno handiti nyika inovakwa nevene vayo tourism ndedu mai mauya pano pabeach maingoona Durban July handiti iwe togona kuti hedu ipo pano nekunaka kwapo handizi kuti mumatekonyiwa sei napano panzvimbo maactivities amada sofa ndapi. Sitafarira bike riding iyo even volleyball activities aripo atafara zvekuti. Hai zvakanaka uye ndoda kuvimbisai handiti kuti ini ndiri mutungamiri wenyika handiti ane rudo saka ndichaita kuti chibva pano hatichatauri zvatichakupai handiti kana uri munda tokupai handiti mamatuwina here hamusani chaita competition uye ndakawina uya cast uya wamunoona cast uya takamufundisa kuti wina handiti taisitwina zambezi tulimpopo tidzingaisa vavengi nguva yehondo muna mashogerenso ndaenda tafara nekuti mukuru mauya panapa zvinoda kuti pane nzvimbo pekuti mhuri dzinouya dzichifara vakadzi nevarume vanouya vachifara vachipemberera nzvimbo yakanaka kudai so ine mvura yakanaka kudai so ndotogona kutororova usina kundzifundisa ndikati on ndoingeja giya rangu ndobata breki rangu ndodira mafuta angu ndorova pasi vechidikanochi takaenda. Vakuru also took time to try some of the activities offered, such as quad biking, and his biking skills indeed amazed many. Vakuru further implored the media and Zimbabweans, including those based outside the country, to play their part in promoting Mhukahuru Darwendale Resort under the Visit Mhukahuru campaign. Visit Mhukahuru Darwendale Resort. This has been Yvonne Muronda, Darwendale Zimba.